mhangarira hama dzangu idzi nenhau yekuti vakandinongedza kuti ndiri muroyi uye ndiri kuvatadzisa kuita mari. Saka ndauya pamberi penyu kuti vanyatsokutsanangura. Nawo ndiye kuti vakakupumhai kuti muri muroyi. Ndizvozvo. Vachitizve muri kuvatadzisa kuita mari. Kuita ndega. Mune mboo here? Ya, varipo. Ndauya nadzo. Tipei 1 2 tipei zita remunhu wani ada kutaura. Ndikakupai vatatu. Na Mai Hondo. Mai Hondo varipo? Tipei tinzwe nyaya yataurwa kuti muri kuiziva uye. Letino amurira ndeupi? Awa wana kutaura here? Tipei tinzwe imwe yacho. Tongoti sabhuku tipei tinzwe. Ya, inini pakaitika mashoko pawakanetsana. Sorry. Pawakanetsana pawakakana wari kumba kwawo kwaHondo. Inini ndakandisipo. Asi ndakazoona uchisvika kumba naFombe vachiti tazingirirana nana Fombe kuzasuko nenhau yeRoad. Asi inini ndatukwa kunzi uri muroyi wakaromba uri kutarisa kuita mari waida kupa mwana $10 yakaombererwa nezuro kuti uunze zvikwambo zvako zvepachari paFombe panapa. So inini ndakazobuda ndobva ndachiteerera noizi yachanga iri kuitika kuzasuko. Ndobva ndawana uyu Rosemary Mukotsanjera aipopota achibva nekumba kwanga kwaitika noizi kuya achitoita senge ari kuya kumba kwangu inini. Saka paakakwira pamba pangu achida kutosvika pane migamu iripo pazasi pedzimba dzangu, akangosvika pazasi pedzimba paipa achingopopota the same mashoko yaari kutaura yachinzi mari makapa mwana mari yakaombererwa wakaromba tonga kwana Fombe kuzasuko chichi. Saka ndakaifunga kuti ada kutonosvika pamba pangu. Saka haana kuzosvika pambaba indakangomirira kuti ndikuti ada kusvika. Akangoguma kupopota ari pazasi apa achingopopota mashoko yaye kutukirira uroyiwo. Ndiani angarutuka? Iye Mukotsanjera. Alright. It's okay. Tipei tinzwe maita tautaura chokwadi pamberi pedai. Tinzai maoko. Tautaura chokwadi pamberi pedai. Inini boni nawa ndinombowa tukotanzi wada kuromba wakaromba mushonga yemari. Wakaromba zvese zvauritaura. Inandiziva. Inini chandiri kuziva. Bonini wakabvunzwa kuti bonini zvamakasvika pamba muchipa mwana mari yamakapa mwana yanga iri yei. Ndo zvatiruziva. Zvese zvauri kutaura izvi ndowanyatsotaura musi. Wakabvunzwa nzi mari yamakapa mwana yanga iri yei. Wana Mutamba. Teerai mupurisa. Baba mari iri kutaurwa iyi ichokwadi here kuti makavapa Changamire ndinoti hongu. Asi regai ndidzoke ndipindure mubvunzo wamai ndichandaenda pamberi pamubvunzo wamabvunza. Pandakasvika pachiita bongozozo ndofunga panga paine chaunga chevanhu vanosvika kuma30. Ndibvunzireiwo vanhu vanga varipo kuti pane munhu wandakataura naye here tisati taenda mberi. Chandoziva ndechekuti ndakangosvika kumira nekuti ndaiona vanhu vairohwa nemiti, kukuvadzwa nemiti. Iyo yekurohwa yakaenda kumapurisa, vanhu vakatosungwa, vakatopiwa sentensi yavo. Asi inini nekutya handina munhu wandakataura naye. Munogona kundibvunzirawo vanhu vanga varipo kuti pane here akaona ndichibvunzwa mubvunzo kana ndichitaura nemunhu. Noti tiende mberi. Ndiri kubvunzira pana $10 yamakapa $10 ndakapa mwana. Asi hapana akandibvunza. Hapana akandibvunza musiwo. Alright, chinangwa chamakapira mwana $10.
ndechei mange muchitenga zvinhu anga achitengesa here mwana uyu kana kuti chii chamakamupira $10? Changamirire gai nitaure ndichidai. Ndakasvika pamba pana Fombe mukoma wangu tichinokumbira road yekuti tractor itakure zvidhina. Tasvika ipapo tapedza takubuda panze takaona mwana anonga mugrade 3 kana kuti mugrade 4 aine bag rake achipolisha bhutsu dzake achigadzirira zvekuchikoro. Saka ini ndakakurukura naye ndainge ndiri ticha vanondiziva ndiri ticha paRegina. Ndakataura naye zvechikoro, uri kugona here ilunch box zvichizvi anga itori nerice achida unobika mangwani ndida kukurumidza kubika ndoenda kuchikoro. Ndikati uri kugona here panze ndiri kugona. Ndopandakamuti kana uri kugona ndoda kupa $1 unotenga drink semwana wamukoma. Then ndakapinza maoko muhomwe ndokubuditsa $10 chete. Ndikati awaita munyama ndaida kukupa $1. Later semwana ndakati ndaida kukupa $1 ndangoti aiwa handirwadzi $10 $10 zvazvangopera. Then ndafamba inini about 100 meters kubva ipapo ndakaona mwana yeye akumhanya ndina mukoma akasokati $10 yenyu. Then ndakatora $10 yeye tobva ndaisa muhomwe. Ndafamba about a kilometer from ipapo ndakabva ndaona sabhuku mukwekwe vanangojoka naye vandamutaura ndo zvaitika izvi. Vati $10 sabhuku imwe yanyu doro mari sabhuku ndobva atora doro vatora $10 yeye ndopandikuziva nezve $10. Asi hapana mumwe munhu akambondibvunza nezve $10. Ngoma mama ine pamakadzorerwa mwana pakana ndiye baba wake mwana iye mukoma ngari pano. Pakazouya mwana ari kukutandanisa achiti mari yenyu angainani Angari ega achipa mashoko ekuti anzi Dzosamarinani. Akangoti mari yenyu chete ndozvakataura. Handina kumubvunza kuti chii, angoti mari $10 yenyu chete. Kuti akatumwa naani handina kuziva. Saka ipapo ndipo pane question mark yekuti hawana kuzvinzwisisa. Sisi avo vangangotadzawo kutaura chokwadi kuti zvakamira sei. Kasi $10 iyo makapa mwana iyi haina kugutsa vanhu vese hawana kuona zvakanaka nemari iyo. Zvakaitika takaenda kunokumbira road yekuti vatakuriziva vanga vari kutadza kuiva. Saka ini ndakabva ndati ndaindifonere munini ari kuHarare shamari tivana Fombe tese itopeni yekuti tange tichida kuzviya zvinhu zvakadini zvatatenga uyu. Mukoma akati ndichakufonera mangwana ndichataura nemunini anonzi baba wani ari apa right. Zvisati zvaitika izvozvo pakaenda idobva taenda kundorara mangwani acho Fombe ari apo akauya kumba kwangu akati vanhu vaya vasati wadini wakupa uyo mhindu here. Ndikati kwete handisandawana mhindu oka. Ndikati manje tisati tayatouya yamukuru todinika handei kumba kwacho tiende kudini otaura tinzwe kuti mhindu yapo here. Ndopatakasvika pamba pavo pamainini ndokuona hapana vanhu ndokuti ngatitenese mota iende kundomira apo tidzike kuzvidhina. Takudzika kuzvidhina ndipo pakatanga hondo yakazoenda kwaMajor State yematanda. Vanhu vakubikwa. Pakubikwa kwevanhu apa takandosvika kumira kuti aiwa musakuwadzani. Isu tauya kuti titaurirane ngenyaya yerodi. Zvino muchakuwadza vanhu. Zvakanzi kana vakafa havana basa nekuti ngozi yacho chauya kwenyu inini kwachari kwapa kwangu inini. Namainini avo vari apa. Nevamwe hatitoda kuti zvinhu zvese zvitiri kutaura pana mangwana kushingamidza. Musharuga kuti hapana kunge kwaFombe ange kwapapa munini apa. Izvi ndiyo kwababa nguru. Ivana Fombe tese. Nyaya iyoyo yakabva yadini yataurwa kuti inivi makauya nemari zuro iyoyo baba waJoji Washington muchitambidza mwana ari kuita grade 3 kuteerera zvikwambo zvenyu zvekuya nazvo panapa. Ndipo takati aiwa imari yakangaiwa ikanyarara iwe mudhara angoda kumbonera kamhanza akabude gwenda ari apa ida kuti musha wedu unaka. Ai nevamwe vaning'ina wana wemuning'ina uzani uyu wasikana wangu warudaidzwa apa wakayapa akandizobva ndaramba ndakavatasa ngaida kuona anonera mhanza chebude gwenda ndakaramba ndakati wadingisa kudai wakandodzoka wekapfeka ndobva taramba takamira. Saka mukomana anga akakuwadzwa ndiye takabva taendana kazi baba waJoji musave nezvikwambo zveimba takukwira pamahofuna kusha anga aripo nevakunda vangu vangani waiva asi shaudhiyo yakanga iripo. Dhaniero kana tiri tumari kwako isu tiri warombo chuma ngemari yako kwete kupa mwana wangu chinyi
uyu chaakaita akatoti iwe kugona kuri kuita kwazokurekedza ndikupe dhora ndipo akazi dhora handinapa aivabvunza ine mune dhora ndikati handina dhora bai ndikanzi aiwa okay wahwina $10 chisara nani saka mari yakaenda korema here kuti yakurisa kana dhora racho zvatanchitaura kuti panyika munonyanya kuromba kutya uko kuti munhu azoita sei kupa $10 haisimbori nyaya $10 kana dhora racho waifungira kuti zoti wanga wagara uri pakufungira tipe tinzwe imimi inini ndingangoti pakaitika zvinhu izvi tazonimandi yanga idusemandi ini ndakabuda pamba ndichienda kubasa then ndabuda pamba ndichienda kubasa ndakazonzwa kumapasi 7 to 8 here ndipo ndakazonzwa kuti kwamuka hondo uyu ndikati hondo yamuka sei ndikanzi wezvidhina wazouya kotora zvidhina zvawo asi watonga watutorodha zvidhina watori newanhu wekurodha zvidhina tikati saka sei handiti mukoma angati hanzi ashatanga atipawo feedback here kuti kuti iye wachiti zodini tizowape go ahead kuti waende mberi tikanzi wabva watoyabva wadini watopinda direct ndo zvazokonzeresa chii zvazokonzeresa hondo ndakazofonera baba munino tikayandinya baba munino motaura kuti handina kufonera iyi asi ndakafona ndikati baba munino one mune nyaya yaitika apa kwezvo zvaitika izvi madi kutanga matitaurirawo hatiti paita ukama here awo wapwa here awo isusu ndisu ana baba ko makadii kutanga matitaurira kuti no varume ko nyaya iyi iyo takapa mukoma zuro iyo madii kutanga matidzivisawo kutoti isusu toti no mukoma ngaamiri ake ini go ahead panga pasina bhurokuba bcause ukama hwedu handi manzwisisa chataida chete igo ahead kuti imimi enda henyu bcause mukoma angasaitaita sei angasati atitaurira about wakauya vari nyaya yakadai saka wakabva wazouya before isusu tisatira sei tisatapiwa iyo batatapiwa iyo asi nzira yamamurume yamakazosvika paukanira nayi panzira pacho pane chiva pane zvinhu zvakarimwa here right panzira ipapo changamire ndisanangudzi wekwahondo ana mai asimuka uyu wakauya wari kokumbira kwaitoda kufudza odrop yedu for that time chete aiwa ndiureva kuti pakarimwa here kana kuti pamumunda here kana kuti pakambodii tizive kuti parulambidzwa pakamborimwa but its time back asi inini ndindakatoisa dzimba ipapo kuti rodhi yekutofana ngepamukova pangu okay inofana nepamukova handiti mazvibata saka zvadaro isusu wakumbira rodhi apa takavapa for that time chete asi wakabva wazoita bhizinesi rezvidhina kumberi kwacho zvinova zvanga zvati kukonzera chinyi rodhi kuti ivhaishawa ngemvura bcause munongoonawo yekurama ketrakita saka sitakazoti wo saka uyu wacho apa takati isusu uye uya titaurirane bcause ushandisa rodhi haana kuuya bakabva aenda kuna sabhuku andimana bcause akabva aenda kutsamirana nachinyi nasabhuku right isusu kuti titaure uya negoa head kuti aripiwa chinyi aripiwa goa head nesabhuku pamusoro sabhuku taunzwa panzvimbo apa ndo pane rodhi inofana kushanda here kana kuti pakamira sei rodhi iyoyo irodhi inoenda kutsime ye1 inoenda kumarinda atori kuzasi ikoko futi inopfuurirawo kuti nahondo irodhi ye1 inongoshanda paroti inopfuura nepamukova pakabva kuwakwa ndofunga igore rinoi mai manje apa asi hapasi pamukova pawakawaka vacho pakatowaka nechekumusoro rodhi iri kuzasi kudhuze kumukomba ende rodhi yaitomboti ichipfuura apa yaibva kuzasi yosvika pane tsime iripo inochera vanhu mvura yobva yapinda nepatsime wakamuchinjisa iyo wega wachitaona hondo imimi musasapfuure nepatsime apa pfuurai neuku straight mukwire nemusaidhi memunda munopindira kumusoro kuminda yekwashereka hanzi ukadzika nepatsime tsime inoita sei inofu handiti saka watendera munhu kuti pfuurai handiti wauchitanga kuchimurambidza futi apa nzira iyoyo haisi nzira yahondo inoenda futi kumakuwa inoenda kutsime yewanhu wese changamire pamusoro inini apa wakagadzikwa vanhu avo mubvunze kuti handina kusvika here kumba kwake inini mburi ndakasvika komuti sabhuku vanhu avo awapa shuwa maneighbors tinohada kwesha mangwana angu ndipupurira pagova pangu inini munext door wangu asi wamupa here mugano uye futi munhu unoziva kuti sabhuku akaisa munhu apa akazodasa futi mwe pasaidi
ungodaidzawo next door yacho kuti iwe shamwari takuisira muvakidzani wako uyu asi muganhu wako uri apa ngeuyu. Sabhuku akati ndawapa hawana kuita sei ndawapa ndatovatarira muganhu kuti wagumenge pakati. Ndikati it's okay because mangwana tichazokanana vanhu ava. Mutsi wacho uyo azopa awa samanisi yemukoma wangu samanisi inini. Sabhuku ndakamufonera ndikati mukoma uyo wasunga ari kuHarare. Apa wamupa chinyi 1 day panderi kuti abve kuHarare uye kuno watofikana asina mari ba. Sabhuku akandipindura angatodzika kumba kwavo. Akandipindura inini akati aiwa imimi saka nyaya tingozoigadzirisa kana auya mukoma wenyu. Asi imimi haifana kumisa awa apa kuti washane. Andi mababata inini neuiturukana. Sabhuku ndiye mediator unofanira kumira pakati asi akabva siya iyawo wasenzi. Ndosaka wakazouya nguva yedu yanga yabva kupi. Saka imimi baba yanga yabva zasu baba maamuda kuti imimi zvidhina ava kana wauya kuofuka wane kuronga kwauri kuita kuda kuwaka watomire kusvika pachazouya mukoma here kuti maamuda kuti wadii. Ipapo papedza bhozi avanga watopedzerana kudhara nechinyi namukoma because uyo akazofonera mukoma yemukoma akazomufonera bvawapedzerana bvawasiya nyaya yavo. Asi dambudziko riripo nderekuti yemukoma angasi pasina kana kuti edheiba. Imbogare pasi timbonzwe masabhuku amu hawakuziba. Sabhuku magari utipe itinzwe ndaiutora ndakamira hapana wandinoziva baba ita setime pange tinosabura tikepsikati ainambosandika ndiundonzwa matauro zviri kwese kwese zvinotaurwa apa andika munoziva kugara kunoita vanhu kuno vamwe wasingadi kunzi ndiri mudiki bakuna mheta andika notokano kwamagadu kunoka andika handisi kuziva pana zvinotaurwa kunzi iro ndinoenda kumakuwa handisi kuziva kuti wekumakuwa pana pafa munhu wanokumbira here kuti tafirwa toda kudarika neapa timbosiya zvezvidhina tombosiya zvidhina andika because wautora nyaya yekuchera mvura handisi mumudzira iye bandika nemakuwa kufa kunondofiwa andika handisiziva kuti wanonga wafa wari kuenda kukumbira here wari kuita sei manje pana pafa munhu kuna sabhuku wari kuita sei waundosvika kufamba here kana kuti wari kuita sei handisi kumudzira munhu wako ndo zvandaundoona kuti wari kuita sei kuenda kumakuwa munhu afa ndiyo rodhi yazvidhina sabhuku mukoke muri kukumbira iwo here kana kuda kupedza anongopfura sabhuku manya utipe itinzwe tipe itinzwe. Isusu hatina kuvhara vanhu tatakavhara itrakita ndofunga zvari kutaura panzi inzira inoenda kumvura. Yes inzira inoenda kumvura otochera mvura ende tsime iyo ndindokatoipyanga asi anorambidzawo kuba because ndinakabachera asi ndakati vanhu vachere. Maonero angu ininika matauro anga akaita sabhuku anga akanaka kuti since uyo atadza kubata time musamise zvidhina apa nyaya izogadziriswa madhini audini arikutakurwa kuti munzira macho amuna chidotsikwa ndo maonero angu. Kana totaura hedu